handiti amaitiudze nyaya iyi pamusoro mambo nevamwe vemakorokota edare. Inini nyaya yangu yandakaunza kudare ndikunetsana nemurume wangu. Murume wangu musi wechina akanga anditi handichakudi chirongedza madhebhi ende kumusha kwenyu. Nyaya yacho mambo yakatanga pane nguva pane mwaka. Saka inini changa musi wechina ndanda kuti ndiende kunonamata kumasoro kunorara pazambara. Saka ndaoneka kuti handakuenda kuchechi ndoka ndakanzi dzokai uyai. Saka inini iko zvino mune murume wangu tiri kunetsana nenhau yechinamato. Tiri kunetsana kudaro ndakatanga kuvatsana kuti inini izvezvika kunamata kude kunga yachechi yechi8 muno muchegudhu muchingonditi ndarota handei kuchechi iyo ndichiteera, ndarota handei uko ndoka tichararama tichafira tiri ndotevera. Tikaendeswa kune imwe chechi iwo ndiwanokuendesa ndiwo anozotanga kubuda. Ukadoti usari uri muchechi muye wonzodanana nemafundisi. Saka kana udanana nemaprofita. Saka ndakapedzisira izvozvo ndazoti inini zvezvindaneta. Kumwe kwachona kwatakapenda futi wakanditorera magemenzi mayunifomu angu eserwadzano zvese wakapisa ndikanyarara ndikarega tikambomira kuendawo chechi. Izvezvi wandiendesa futi kumwe wakatsanangurwa zvimwe zvinhu zvinoita kuti zvinovabhowa vanobva vasiya kunamata. Saka musi wechino pakanditi inini handichakudei ndopandakati aiwa inini ndokunga ndane 26 years ndichigara nemi. Pa26 years pane patakambogara dare muna 2020 nehanzvadzi yemurume wangu uyu. Murume wangu akabudisa mashoko ekuti uyu hanzvadzi usaneswe naye musikana wangu webasa. Saka inini zvakanditi ndiri musikana webasa. Saka inini wedare ndakanyatsoti aiwa tete wanobva nditi iwewe muroora chingoshingirira shandira vana vako. Ndakashingirira ndaro ndikaramba ndinoshandira vana vangu. Ndakazobvira kakantini murume wangu kuti achengete vana. Zvimwe zvachona anototi pano nepasekutara pakuteko kuku asi vane mari dzavanopanana semhuri $100 vamanotumirwa asi kana sendi raanondipa hapana. Ndinongozvionera ndine mwana izvozvi ari pahakiri 1 apa ndokunga ndane chikwereti chakura zvekuti ndikutoshandoita sei. Musikana ari kuyunivhesiti kuZambia izvezvi mari dzawo dzakabuda panga pachidikwa mari yekuti ndinobva nyaya ndamhangara ini ndeyekuti murume wangu uyu izvozvi zvokuti enda kumusha kwenyu handiti enda kumusha kwenyu ini ndikati handingaendi nekuti wakamboditi ndiri musikana nebasa. Saka amai kutaura nyaya yamamhangara nokunzi enda kumusha kwenyu kunoona vabereki enda kumusha kwenyu handichakudi mamhangara yekuti handichadiwe ehe. saka musataure nyaya dzese dzakawanda dzinozaa izvi zvinotaura nyaya yekuti murume muriraramba chete kutaura nyaya yakawanda apo nazvino zvazvinoshanda. Baba ndozvinoramba kutaura shoko yanovhudza unoenda kuchechi mopinda chechi ipi? Mopinda chechi ipi? Masoro Joani Masoro. Maipinda chechi ipi? Joani Masoro izo zvanisiro kuchechi karatisi. Maipinda. Ndaipinda. Mopinda chechi ipi? Joani Masoro chishando. Yeni chishando ipinda muchechi. Saka mama uchinda kuchechi. Mama uchikuenda kuchechi. Baba wachaenda. Kodza mawambochinja ingani padhuza? Mari? Pamakamboti handei mukazobva makunda kushandza dzidzipi makachinja chechi ngani? Ndingati zvavataura handina kungoti ndakapinda muchechi washedza ndaingoenda ndononamata iwo uzotenda. Semhuri kamunhu anongoti ande chechi muchechi zvanduti makabva kune mugana asi zvino dambudziko iri kwawapenda? Dambudziko iri nderei? zvakaitika ndezvekuti ndingatsanangurwa mashoko tangira kumberi ko. Dambudziko iripo chaichairo ndekuti ndakarwara shuga 2023 ndinozwa shuga inouraya system kubva ipapo ndopakatanga kubva ipapo andinozwa system yaita down hatangozobva tawirirana nemadzimai up to now. Vanhu mukwanza ndangotaura nyaya yekuti nyaya dzinouya kuno vanhu vanotaura vachidaidzira vamwe vakatsama vasingatauri mudzi wenyaya.
manzvizisa akamangana ndiani makamangana nyaya yekuti chii nyaya yekuti murume andiramba ati handichakudi chienda kumusha kwenyu asi muchimudaini inini dare ninhamo ndandagamuchira kuramba asi ndanga ndiri kuda kuti dare rindibatsire. Nhai signor, nyaya iri kurambanisa vanhu ava ndeyechi yechechi. Aiwa ndonga palipa regai tidzokorere mai vanga vachiti taichinja machechi zvaitopesera zvati tichinyanya machechi chidiki saka ndavabvunza ndo zvinokuenda kuchechi ipi vati Johani Masowe chishanu ndikati ko baba muri kuenda kuchechi ipi vakati ndaienda kuJohani Masowe chishanu zviri kureva kuti munhu akamira kuenda kuchechi ndibaba imwe chete iyoyo ichiri kuenda amai asi zvese zvishanu pane musiyano here amaonero enyu pandakaona musiyano ndekuti kuti izonyanyonetsa kuchechi kwavo kuenda vaprofita vakauya vari varume vachida kuwashandira kumba vari vaviri pamutemo yechishanu ndiri mudare hazvitendeki saka ndakabvunza profita ena sei musina kundifonera kana kundiudza kuti muri kuzobatsira ndove kwavari kuenda izvozvo kwavari kuenda izvozvo then pane pamama kutsanangura pandaida kuti mambo vapati pamati ndaanoenda mudzingo reshuga tienderera henyu mberi vanga vabvunza kuti nyaya yekuchechi here saka taida kuratidza kuti kuchechi kukuendwa zvako but handifi kuti une mamwe maproblems ari kubva kusama kutaura pane zvamazotsanangura zvandati vanhu ngavabate mudzi wenyaya tinzo kuti pane zvinogadzirika here navandoda kubatsirwa kwayo chandikuona kachida kubatsira chokuti patakabatwa shuga ndopatakabatsira madzimai ako akatanga kundisema vakatanga kusati wachira kana kundibikira kubva ipapo ndopatanga dambudziko kusvika izvozvo mubhedhu chaichero wakatobira saka musi wechina wakuenda kuchechi ndandarwara makumbo akachindikwadza ndakaita pfungo zokuru ndakagara pazuva ndakaona ma12 vatsumidza pega vakutobira ndikati ngoenda kupi handikunoenda kugomo nemadzimai ndikati musina kutaura here ndikati achimbogarira apa tiseti taura noda kuti musi wa28 June last year vakaenda futi uchakare vasinondibudza ndobvadzoka makuseni ati ko kusataura vakadzoka usiku vakaenda china manini vakadzoka Friday usiku ndikabvunza ndoti ko chii chiri kumboitika amutauri mamaenda kuti ndovatanditsana ndopavakatuta musi wa28 ndobvanogara ndobvazodzoka 20 amai mumangani mati muri mari kurambai ndiyo here ripoti yamana nayo imi muchiri kuda murume here nonga ndechitiri ndichibvunza inini ari kuramba mumwe ndiani imi muchida chinoratidza kuti murume akanyatsokuramba ichive inini kutouya kwakudare murume wangu akanga atichitotuta ibva ipano bvisai twenyu twese saka wanangu ndokakati aiwa mama apanaatukakuza mama zviri straight murume akakuramba aya hapana naivapo hapana nazviramba imini muchiri kuda kumba here muda murume muchiri kuda murume here pandimabva mai manje kuti aiwa toda kuti mama wajekero kuti muri kurambana here kwati marambwa kana kuti maramba inini kutaura kuti nyaya dzinotaura mashure dzinzwike kuti tiende direction iyi mupanzwisisa vakutaura zvimwe zvikunonzwisika pamuri kunzvenga inini hatisi kuti mune mhosva kauzomangana tiri kuti muchimangana kudaro taurai zvistraight vanhu vaone kuti tikunyanyauko ehe saka zvimwe zvavanenge vataura zvomupikisa munotaura hanhu makatobuda mumba makati aiwa zvakamira sei vanhu vazive pavakananga inini ndinekandi akabva kumwe musi ndakabva kubasa ndikasvika kumba achinja makisi epabedroom achiti muprofita aprofita kuti inini ndoda kumuuraya saka izvezvi makisi epabedroom aine murume wangu inini handandino akachinja kana vana vese vanotozva kuti madhegi vane makizi avo ega epabedroom vakachinja vachiti maprofita aprofita kuti inini ndoda kumuuraya akati kutanga ipo zvino ndakuzvibikira ndega vakatotsvaga stovhu pane stovhu itori mubedroom yavanga vakuzvibikira vega chikafu chavo inini nevana tichibikirawo kupi kukicheni
Saka zvekuti nyaya Makabuda makatoburitswa mubedroom mamwe muona here nyaya dzinosvika ku 80 to 90% dziri kunotaura nyaya yemaprofita n'anga. Muprofita akati n'anga muprofita akaprofita kufa kwababa ndevaya muri kuyanawo izvozvi here kana ndevavo? aiwa muprofita wakatanga chinamata tese ndiyaidza akavaprofita kuti mudzimai wenyaya koma ive kupa kunamata vese vachizoprofita musika. inini ipapo patakanetsana pane patakanetsana pachona ndichibva kuti inini ndandine problem yekudanda nebundu ranga rinoda kuoparata kumusana. Saka kushifta kwandakaita kubva kumba ndichimbotegera ndonamatirwa ndimbotsvaga peace ndichinamata murume wangu ari violent anorova mubedroom machona imomo maari kuchemera kuti aitonditi kuruka pamubhedha rara pasi ndaimborariswa pasi kwenguva pamwe pacho unozoti chidzoka chirara pamubhedha ndodzoka ndorara futi pamubhedha wonzi kuti mwemusi handichada kuruka pasi. Saka nyaya yaisabuda senyaya sekusanangura pari kuita inini last year ndakagadzwa dare nemaprofita iwayo vachona vakazoprofita nyaya iyi asi pakauya muprofita nemadare vakauya vakatigazadza maisi muri kudzabvura murume mubedroom ikati inini handisi kudzabvura murume mubedroom nyaya iri kuita ndeyekuti murume pakaita problem yekuti hazvisi kushanda mubedroom. Saka inini wedare rikutaura chokwadi ndakasvika pakuti zviri nane kuti murege zvenyu kundibata-bata bcause kunopedzisira kuzoita mafeelings uri munhu wenyama. Saka inini hama ndiri kuti ndizoita miedzo ndizokatasanda kundikana. Saka zviri nane kuti at least tichingorei muchingorega zvenyu kundibata kana kuzondisa chiguru ndochokwadi chandakazota pamberi pemaprofita iwayo. Saka pandakataura kudaro pakati saka wangakudza maprofita echo mwenyewe wakati wakudea wakudei saka ndiani muchechi mati ndobva vakati handitoi muchechi kwacho ndobva watoti handitoi muchechi kwacho ndokuzosiya kwakaita muchechi. Signor ava ndikawatarisa vanhu vakuru handiti toda kuti vanhu vakauya pamberi pedu nenyaya mumatare dzotibatsira kana isusuwo kuti ukazoona chakadai chaitika mangwana. Nesi ndevapi ngachinzi nesi nyanga inzoda kuenda kubasa ndiani? Mwana wenyu. Alright. Nyaya toda kuti taure kana dziri zvirwere zvana shuga nechichi zvinofanira kuzivikanwa kuti at last chii chinozopedzisira chaitika. Handiti iye mwana wenyu sanesi handiti atadza iye kuti angataure kana kukonfranta baba nenyaya dzakadaro but akaziva kuti baba vangu vane problem yeshuga inokonzera kuzonoti mubedroom matiri kunotaura zvinopedzisira zvadai anotsvaga dzimwe nzira handiti dzekubatsira baba kuti chisosi iri kunotadzisa kuti baba vangu vazodai vaite muromo nababa chii zvingabatsirike sei handiti kwete kuti titi baba vakabuda nevana vedu vanenge vachifunga kuti vadzidza vazoita seya. Vana ivavo vakadzidza vakasaverened vana vari kuuraya misha yevabereki vakavabereka kuti vasvike pavanenge vave. Handiti maona tinoda vana vedu vanotibatsira kana zvanyatsoipisisa mwana oudza kana vatete inga munongozviziva kuti kana munhu ane problem yakati zvinozopedzesera zvaitika ndezvakati. Saka kuti vabatsirike zvinoda kuti tidai handiti totsvaga nzira yekuda kubatsira munhu handiti iye zvino chinoda kuuraya musha nhau yechechi muri kuona sinyoro ko naimamo chitendero mwana anoenda kuchechi ipi nesi anoenda kumaministries Pentecostal. Ko imi muchitendero chemasowe munoenda here kumazvipatara imi pa condition muri pa medication ndakuita only 2 months ndakasiya ndakandishandise mari suppose ndaita rashi ndaida ndichikukhwenyasa imi munodaira here kuti mukaudzwa kuti maita problem yakati nechipatara munozvibvuma here? Ko shuga havana kukuudzai here dambudziko rayo rainozopedzisira ukanzounayo kuti pakati unogona kukundikana zvakati nekuda kweshuga chakati unogona kuchikundikana nekuda kweshuga havana kukupai here zvinhu zvakadaro? So dambudziko rinenge raapapi? Nokuti ndikakundikana kusangana namai handiti ndotozoti aiwa haisi mhosva yaadzimai vangu haisi mhosva yangu asi idambudziko rave patiri handiti
ndozvatingarambanirana here mumba kuti inini kana ndave neshuga ndakukundikana kuve murume mumba mai wondisema kuti kwanzi handichafanirwa kunge ndichirarama ndiri pavanhu ndizvo ko ivo vakaita chirwere ichocho nokuti zvirwere ndezvaMwari. But kana taenda kumapostori ndoda kukubatsirai taenda kumuprofita muprofita haana chekuita nechirwere cheshuga handiti tingadai tisina zvirwere zveshuga zvacho tingadai tisina and tiri kuudzwa kuti from 40 varume chete ane maproblems akawanda handiti ilati kuti munhu anga achiri mupenyu panguva iyoyo but matambudziko edu ariko vamwe ma30 chaiwo chaiwo vatove nemaproblems iwaya tiri kutaura but ndozotourayira musha here hazvisiri izvozvo kana Mwari wacho nazvo muri kuenderei don't waste time nokuti kana ndasangana nedambudziko mudzimai wangu haachagona chakati mudzimai wangu zvauya tiri teseka kondomusiyirani anonobvuma kutora reject from me kuti akukondinya nayo hakuna zvinhu zvakadaro aiwa hakuna zvinhu zvakadaro handiti saka isusu chikumbiro chedu iye zvino nyaya dzatiri kutaura pano matawa ndibaba kadhivate zvarakama havana nyaya yavanofanira kunge vakagarira apa handiti mapona hapana chamuri kuvanetsera mungadai matanga mauya imimi totaura nyaya yedu saizvozvi toona kuti no pamuri kuda kunosvika pakuda kuti umwadai ivi mauya muri mega kudare sei hama dzenyu dziripi vari kubasa havaendi kubasa vese vanhu kwenyu ndekupi kwamabva muchiuya kuno muno muchegutu but chatinokukurudzirai ukaona vanhu vanoda kuita zvinhu zvavo vari one vari vega vanhu ivavo vakawanda vachona havana kunaka haudzirwe munhu iyeye plus nyaya yekuda kubika musaitruste vanhurume kuti ndakubika ndega iwe wakubika wega iwe uchiona uri kukundikana kurwara kuratidza nzira yekuti wakuzonokundikana kana even kutsvaga sadza racho wauda kubika iroro wozobika rani makizi epamba ari kutaura namai makachinjirei handinochinja makizi mudzimai wangu pakabuda musi waJune 28 vakabudisa zvinhu zvese havafiwa kuti havazi vakabudisa mwana upi ndikuchandisvika ponzi mwana nesi musikana ari kupi gozi akaenda kuzambia amuti akadzoka ari upi handanzi ari pano ndanzose kudara mukandatadza kuti ndanzokuratidza pane mwana nesi kuti tizobvuma kuti mupinde mudai ndonyaya ndachitaurirwa toshandisirwa kuti mwana wacho ari kuzambia akadzoka nguwani mwana ari kuita nesi asi ndofunga pane wauya wane ishu yauya wainayo ari womanesi pamusoro idai nyaya dzese dziri kutaura mukwashi ende handingati pamwe mukwashi dziri kutaura murume uyu sendichiti murume uyu ane mwana ari kuuzet kuzambia kuyeka kuzambia kutyora handiti haana kana tispe munhu wenyu saka zvese zvaari kuita izvizvi to cut the story short ndinoona kuti ari kuona kuti uyu hapana basa because haana kana sendi raakaisa mumusha medu kuhanzvadzi yavo mwana ari makore mangani alright hanzvadzi yenyu yarohwa rini akaenda kumurume wechi 26 years kupi vaigarepi waigara guru waigara nababa imogarepi patusapa muno muzimbabwe ko ava zvavazosumudzana nenyaya dzavo dzavada kubatsirwa kwamama
sei muri kuisa imwe report yamanga musina kurwadziwa nayo for the past 25-26 years? Chakaitika ndechekuti baba wari wapenyu wakambonetsa tikati baba endai imi wakawagadzirisa. Pakashaika baba akauya tikatomuudza nhau dzake tikati mukwasha kuona zvatiri kuita izvi hazviri kuti tiri greed kana kuda mari. Chatinokoshesa kuti mimi murikugara zvakanaka here mushure memamwe maissues akanga ataurika. Saka pamusoro ndimi makatodza mukwasha kusabvisa haona ndigara zvakanaka. Handina kuti ndikurambidzai kuisa nyaya nyowani kudaro. Asi kana muine nyaya yenyu munotoiregista ita case number yayo. Ndinoda pfuma yangu kunani murume uyu zvematauro enyu. Apa makanomboita matare baba vari vapenyu hamunambotipira baba kuti muri mangare atipe mari yedu. Ndopamasara imimi muri vakomana vanga vari vana baba vanga vava hamuna kumangarira mukwasha nyaya yepfuma. Hanzvadzi ane imwe dambudziko kumba kwavo kwamakati as long muchigara zvakanaka handiti dai mabatsiridza kusolva problem iyi asi muchiripota nyaya yenyu yakazvimirira yega. Ndo pandoda kuuya kuti panhau yake yaari kutaura yandisimudza nhau yake yandisimudza ndo yekuti ari kuti kuda mumba kana akudzinga iye asina kana chaakaisa kureva kuti haana pain yaainayo yekuti pekuti haana chaakabvisa chake chakabenefita kuti akagara nehanzva dzedu akazvara vana varipo. Iye pfuma tinozotoitaura because maitiro anenge ari kuita acho anenge akuita kunga semunhu ari kuita kuti anenge asina kana pain yaainayo chinhu chacho chemahara. Imimi muine pain kudaro ndiri kuti mumangari wenyaya yanhasi ndeapa ndatsova mamboona mambo vachisimudza vanhu ava mambo ndo vanogona kuzobvunza kuti hanzvadzi yenyu iri kupi kana kuti baba mozoya mugara. Vanhu vari kuzviisa munyaya yavanenge vasina kutombomangarira yavanenge vasina futi kumangara ivo muri pabata mani. Ndosaka maakupinda nepfuma panyaya iri kutaurwa maprofita nemachechi nezvimwe zvinhu zvavakukanganisa vanhu vaviri. Apa ndaigona kufunga kuti mutaure nyaya yekuti maonera kuti dambudziko rinazvo dzinoda kugadziswa soro mapedza yapa pamutoripotera uyo pfuma yenyu iseparate nyaya dzakasiyana. Mukaiisa apa nyaya yenyu iri kuita sekuti vatopedza kuramba. Saka haangadzoka pasina chiripo. Mukazobvunza hanzvadzi yenyu nechiti imba yangu ndikuida murume ndikumuda tsano mukwasha achiti mukadzi ndikumuda. Saka toda kukurambidzai kuisa nyaya yekuita sekuti ndo yatovapo iyi yatopera mukobata asi musiri kurambidzwa kumangara zvese zvamunofunga kuti zvakatadziwa nemurume uyu. Ivo vana vashona vangani? Ndine vana 4. Vakamira sei? Vasikana vakomana vangani? Vasikana vairi vakomana vairi. Kana taakutoka nyaya yekuti marambana chinoroodza munhu vana vaakabereka zvinzi nyaya yekupedzisira patiri kuda isu ndepekuti mauya kuno imimi mubvunzo wamuri kuzvambarara pamusoro pavo ndewekuti muri kuda murume here? Makatadzirana uko akakubuditsai mumba handiti akubuditsai mumba muimba yacho nanombori imba yaani yamuinayo yacho ndeani imba yacho? Sinotobvunza kuti ndeyenyu sei? Very good. Chandaida kutsanangura chekuti imba iyi ndakasirwa nemukoma. Ndakasirwa nemukoma asati vashanda asati ndachinja mazita. Saka vachichinja makii asika baba mukuru vakatipa tichigara tese. Pandakauya 2000 vakapiwa namukoma wavo imba iyoyo vakanzi iwewe ndikukupa imba yekuchegutu wonogara nemukadzi wako ikoko ndokuya kwatakaita kunoku ndakapiwa tiri tese imba yenyu. Saka manzi watungwa vari kubvunza pamsoremba temu imba yasiyana vana temu musha makabva musha wose baba mumba mimudzinga mayande mavo mubhedhuru mavo havasi hamusi menyu esitati muri patina mubhedhuru mavo
ina kuwadzinga bedroom handina asi vakabuda lei pamusoro mbao ndinoona vanyaya vanhu vakaka they need a bit of counseling. Yes. Yeah, of course. And court procedure chachaka ndikuona tena yaikuita kuwana nenyaya Ushobora tanzwa pale kunzi mwana ndiye akunzi akachinja key dzekubedroom kwababa. ndati vakabvisa nhumbi dzaamai Mwana akabvisa nhumbi dzaamai. bedroom Ari kupi mwana wacho? ari panza achiisa panext door Ngawi. musikana Ngawi. ndina ndakazirekodha nemarekodha Ngawi. Akuna. Isinowaziva vanasikana. kukati vana vakuputsa misha Aiwa pamusoro wedare. Inini zvakaitika mwana nekuona kusungurudzwa kwati baba vanorova. Vanorova handidi kunyepera. Iye mwana wachona akazvitakura vakamurova last year. Ndikazotoenda kupolisi kwakazovharwa kuti vari munhu ane nhoo. Akabvisa here mbatya mubedroom menyu. Akanobvisa hembe dzandanga kuti mwana kutora ini ndanga kucha kunopinda mubedroom. Ndikatitora hembe yakati mwana ndimboenda kulokesheni kwete kutora dzesi ana kutora dzesi mwana. Ini unopakura mboko ini unoshandisa mwana. Hamuna neatete. Hama dzangu hapana. Isu chataikumbira ndechekuti chinzwe kuti mwana mbatya dzake ava kutaura zvokutobuditsa mbatya mubedroom menyu mavo mamuri kuvati vakakubuditsai. Imimi uyo ndiye akanga akutora mbatya dzenyu. Iwe musikana iwe tiudze nyaya taura baba vako apa namai akabuditsa mbatya dzamai mumba mubedroom achibuditsa achiisa kunze ndiani? Muri kuzvinzwa here amai? Inzwai mamai. Ati muri kuzvinzwa here? Ndakatakura magemeni andinyakuisa uchechi nedzimwe hembe dziri pachii dzainyafika. Chibuda. Sekuru toda kudzoka kwamuri. Zvitendero zvatinazvo mazuva ano. Handiti zvizhinji zvacho zvakamirira kuputsa misha yevanhu. Mukabate ipapo kana kwenyu zvisati zvasvika kana mukangovaona vazhinji vachona vakusunga madhuku mumusoro machena amuri kuona. Be very careful. Vaviri vatatu ndo vari kuziva zvavari kuendera iko. Handiti the rest hakuna chakanaka. Handiti mapawa. One, vana vedu ndoko vari kuparadzirwa unhu hwavo ikoko nemaprofita amuri kunzwa achinzi maprofita. Kune vanhu vari kuuya mumisha medu dziri n'anga. Kune vanhu vari kuuya mumisha medu ari masvikiro. Handiti mukangoona panhu pakunzi pari kunoungana vanhu vachibatsirwa. Handiti verengai dzimba. Panhu penyu pamama akagara zvakanaka mumusha menyu mekuti mwana wemukoma anozoti ava ndibaba. Kwete kuti baba mudika, baba dedi mama. Handiti mukaona mangosvika kuti pauya munhu anonzi anounganidza vanhu achibatsira. Handiti chiverengai dzimba dzaakufa ipapo. Ndo matambudziko atinawo. Saka tiri kuti dai Mwari aitira vanhu zvakanaka. Zvipi zvekusefa 26 years vanhu vakagara vese kudai. Kungotora 26 years for grant. Kungoti refako. Hazvisiri izvozvo. Handiti mai ava iye zvino imimi nyange mukavanda zvinengei hamugone kuzovabatsira pane dzimwe nguva. Kurwara kuriko kunouya nometa wakagwinya zvinengei. Vanhu pa26 years vari mukadzi nemurume zvavakapanana vanhu tui vavo hamungazvizive. Ngativaregei vanhu ivavo vararame vari vaviri kana pasina chimwe chinhu chinenge chiripo kumusana kwenyaya. Handiti kuti wona 26 years mwana wamai vangu, it's not a joke. Handiti
kurasikirwa ne26 years dzawararama nemurume wako kana dzawararama nemudzimai wako ugofunga kuti nyange ukawana umwe nhasi ungararame 26 years. Hakuna. Handiti maona hakuna. Saka tinofanira kubatsira vanhu vaviri ava kufunga kwangu vachititaurira chokwadi. Munhu kana akurwara anotanga kuona kuti umwe wangu ezvino azorwara ndiye waanogara naye zvichienderana nekuti zvaakuitwa nababa avo hazvisisiri izvo. Kurwara kwekwe kuri kudii? Murume wangu arwara. Handiti kana raadambudziko rekuti raakuda kubatsirana, ngatibatsiranei nezvipatara. Handiti ngatibatsiranei nezvipatara nekupanana njere. Chinodzora munhu injere dzekumuonesa kuti machechi mukaanamata shuwa kuti nhasi ndanamata mangwana ndaenda mangwana ndingatochinja chechi ndanzwa kunzi nhasi azowanikwa Mwari watachinamata uya auya ari kuRoma. Ndoti ndakuda kunomuona uchisvika ikoko kunzwa anikisa akwasinyor ndoteerera kuti ikoko ndoda kumuona chete. Hazvisiri izvozvo. Buditsai vana mumafezi enyu sevabereki, nokuti mwana akamirisana nababa panoda baba panonosvika kuseni mangwana baba oramba vana vavo kuti no nezvawakandiita zviya kwete. Mwana iyeye ratorombe. Mwana akamirisana nemimhai mangwana panoda imi panobva pasvika mwana iyeye ane matambudziko. Vana ngavamire vachingoziva kuti baba ndibaba mai ndimai, vozviseparata zvinhu izvozvo. Vana vasafungidzira kuti vagarika. Unoona mwana amira pamberi pangu apa anoda kundidzidzisa inini kuti hei mimi dhedhi imi hamuzive marights amamai. Iwe hazvisiri izvozvo. Handiti ndimi mungatotora nguva yakakura navo baba muchivaitira zvese asi muchingoziva kuti umwe wangu ane dambudziko. Handiti imi ndimi munotoziva dambudziko ravo kwete isusu vamwe. Saka ina ndichifunga kuti tisvike patinokubvunzai kuti imi mauya kudare muine chinangwa chekuti chii, nokuti kutanga kwaita nyaya kusvika pandiri handisati ndasvika pekuona kuti ndinoidhiraivha sei nyaya yacho nainoperera papi nyaya yacho ndepapi pamuri kuti imimi kana ndiri kudzokera kumba ndinoda kunge ndabatsirika apapa ndoona kuti ndabatsirika nenzira iyi chii. Inini pandangobatsirwa ndikukumbira kuti kana kuri kudzokera kumba pandanoda kubatsirwa panhau yekuti murume wangu anditendere kumunamata ndochekutanga. Chechipiri chandanga ndiri kuchemawo kudare kuti iyo nyaya yekuti murume wangu anorara uku inini ndinorara uku, inini ndandoda kunyazoti mambo mutibatsire nekuti kuchinja kwakaita maki ina handina spare makiwai. Zvazvinoita kana dai pandainodzokera kunorara mubhedroom kana achida kuenda kubasa na5 o'clock unotonzi buda anosiya akiyadhora. Unozototsvaira kana anzwa kana 10 o'clock unozotsvaira mukadzi kupinda mbaidzi vakupenga. Saka inini kana vachidaro vakutorwara kupenga chaiko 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 because izvo zvazviitike neinomapesi havasiye dhora rakavhurika vanokiya dhora ndozvavanoita izvozvezvo. Saka inini manje ipapa ponenge vachiramba kuti handina kumuramba asi vakanditi handichagoni rongedza twako. Saka vanoramba zvinhu zvavanenge vaita ndo zvinondirwadza izvozvo. Unodzokera kumba vanosvika wondichinjira futi wazviona kapaipaenda tokubvita nenyaya pavakaenda kasema chibvarwa ndo zvavakaita futi. Mapurisa ishamwari dzavo asi pavakambogara mujeri momo last year vakambodzwa kuita musha vanokumboita violent vakambotora kanguva vakazoti pindini futi izvezvi zvatanga vakoshiwa. Isusu chatoda kuvabatsira ndechekuti makaenda kumapurisa, handiti kumapurisa kwamakaenda mukaenda kukotera
kukoti ndakaenda ndandaenda kukoti ndichiaplya peace order ndanoaplya peace order Vanobvunza kuti mapurisa yamuntu mapurisa yakazonda nekukoti iyewo kesi yamutora yana nemapurisa kuzoendesa kukoti haina kuzoenda kukoti right. Saka icounseling yemapurisa yekuda kungoti ungoratidzwa kuti aiwa zvauri kutambira kwauri kutambira kusuduruka handi mapanzwa suduruka kutambirwe domestic violence aitodiwa namai venyika chaivo handiti ndizvo ndodonzvo ravanopedzera mari vachifamba munyika vachidii vachidzidzisa vanhu kuti garisanai zvakadii zvakanaka hazvidi kutarisirwa pasi nhasi muri mudare vanofanira kuzoona dare rino iri amai toda kukuudzai rikakubuditsai richiti chiendai kukoti uko nokuti taona pane kaelementi aka akana kunaka handiti hazvina kunaka kuno umwe asingazodzoka kumba handiti saka baba ava kana vachikubatai nenyaya yekuti vanoti munogara mumba vachiti ndine mudzimai wangu imi muchirara muimba yenyu ivo vachirara muimba yavo hapana zvatiri kuita saka toda kuvaudza kuti baba kana zvirizvo zvamuri kuita muchiti imba ndakapuhwa nemukoma imi hamuna kuvaka yenyu siyai kuita kwamuri kuita ikoko dai makanga muri megai mukomoni haikupai imba ndoda kukuudzai aikupira ichi asi waita mudzimai wako wabereka vana munhu woti iwewe nemudzimai wako ndoda kuti ugare kuimba iyi atadzii munhu imba iyoyo hamuchada pamuri apa ndoda kukuudzai musazvifadze handiti kana munhu une mudzimai wako ndiye anokuda pamatambudziko mukaona hure rinofunga kuti ava nezvavave majava kavo kuenda uko mukaona mukadzi ari kuuya kuzogara pamba penyu nhasi asi kuda kuzogarira kuti kwanzi ari kuda imimi akuda maresources zvinhu zvenyu zvamuinazvo handiti ndozvaakutsvaga nokuti munhu anojanja munhu akakutarisa sokuti hakuna zvinhu zvakadaro garai nemudzimai wenyu handiti nevana nekudzidzisa vana venyu kuti vanangu handina kunge ndakadai handiti ukaudza mwana ane njere dzekumuudza kuti ndakanga ndisina kudai dai ndaa ndakadai zvichida mai venyu vangada vasina kundida mungadai mese musipo handiti ndakanga ndiri zvandakanga ndiri panguva iyoyo handiti musapindire munyaya dzangu nani nemukadzi wangu nemudzimai wangu handiti zvinosiya umwe wenyu kana vamwe venyu vari marombe mukapindira munyaya dzangu nadzimai vangu handiti saka inini kufunga kwangu kana chiri chokwadi chekuti makachinja makii yepamba ukaona mukadzi akudai so zvinhu izvozvo hazvina kutanga nhasi saka toda kukubatsirai tichiti kana makachinja makii endai mupe makii mai epai emumba mavo then kana muchisasamura mai avo pamubhedha pavo muchivati ibhabha enda unorarama mucharara navo vari mubhokisi ndoda kukuudzai makudedzwa kunzi murume wacho nanga auye kuno chana munozvionera nomupamombe zvinhu zvandiri kutaura zviriko kadzi akatididinyapa kunzi uyai baba zviye zvamai vatiza vari vapenyu ndo zvavatsamwira mubhuru wakamira mumba pindai navo madzisahwira atiinawo mazvano vachidedzera kuti uyai we handiti kudedzerwa munhu akafa kudadira mukadzi wako chembedza naye handiti mune makore mangani ekuberekwa 60 tendai mwari handiti tendai mwari vatezvara avo varapwa pavanonobatikana ndepekuti hamuna chamakavaitira mumusha hatina kwatiri kuenda vana 4 wawaberekerwa umwe akutoenda kunoita nesi akunoita dhokotera akunodinidi mwana wenyu
zvese izvi zvamusi kuappreciata kusatoda kutenda Mwari nezvipo zvakakupai, hapana zvatei tichiita. Handiti saka ndaikumbira kuti veduwe kana chiri chokwadi, asi hakuna munhu angafambire kuzotaurira dare kuti murume akandidzinga mumba, murume ndakazo aiwa izvozvo. Kana vadaro amai ava endai munovapa makizi epamba. Kana chiri chokwadi chekuti mudzimai wenyu muchiri kuda zvemba nemudzimai, handiti hatidi kuti mabva kuno kudare tozotodemba tese kuti mugoona amai vaya vakanga varamba. Handiti ibasa ramambo rekubatsiridza kuti dzimba dzisaputsike. Kune mazera ekuputsa dzimba, handiti kwete mazera 60 years 60 years. Ndaona musikana uyu apa akatobereka mwana kumusana, ane murume wake akatiza kumurume. Ngatiregei kudaro. Wanga akazvitakura saka anga Varorowa akanzi arohwa akasvitakura angakuwara pauti akafambiswa neusiku pasi munoudza zvekurowa nazvo nepekurowa. Ndanzweshini kumurowa panenge vachida kurowa inini vanone nguva kudzivirira vana. Inzwai amai, musasanganise zvinhu, nokuti pari kunorwa vanhu panozikanwa kuti amuri kurwira chii. Handiti ipapo ndo panhu panozosunga vanhu, takuisa makuna pakati. Handiti mapona atikurudzire baba ava kuti vakurovei. Imhosva yenyika isiri mhosva inongotaurwa nesu chete sedare ramambo. Imhosva munyika ino iyi nehurumende iri kutonga nyika ino. Handiti muconstitution yedu yenyika ino akuteterwe domestic violence, kuabvisa marights emunhu. Handiti ndezvakudhara zvekuti vana baba vedu vaifunga kuti kupeta maoko vaitorasa hembe kuti wana munhu achakumura nebhurugwa kuti arove mai. Atanga achakwenya hembe toda mvura sokurasa uko kuti haungandidaro. Ndozvaita nyika ino yatiri kurarama nhasi, haitendere zvinhu zvakadaro. Handiti vazukuru vati kana vada kuona sekuru vonzi kana vada kuona mbuya hakuna zvinhu zvakadaro. Ini kwangu vanouya musi wesvondo vesanoziva kuti sekuru nhasi variko vazukuru. Svondo yande ndiri pamba vanenge vakafora, hatifambe ndendiri staff. Ndozvinhu zvatiri kutarisira kwamuri. Baba unoshandepi? Data zvemagetsi, construction. Construction data zvemagetsi. Munoita zvemagetsi. 26 years dzamagara namai muchiita magetsi, maelectrician. Fungai kuti mai chii kana muri pamba. Manzwa vatezvara vaakutaura kuti ndinofunga kuti munhu haakoshese mukadzi wake nekuda kwokuti haana chaanenge akaita. Parufu panonakidza kugara tichichema hama iri kumochari kana kuti kofini rauya pamba, taakuziva kuti taakutakura munhu wedu kuti tichinomuchengetedza, kungaa kumusha kana kumasi kusimetri. Kwete kuti tinzi zviri kupi havasati vauya, hapana vanhu varipo, parufu pachona hapasi kugarika. Izvozvo hazvisirizo zvinhu zvatinoda. Handiti saka sekuru taikumbira mhuri ndenyu. Zvinorwadza kushungurudzirwa hama muri vapenyu. Handiti but chakakosha kungotsudzana nekuudzana kuti vanhu dai mamagara zvakanaka. Vana vevanhu ava izvozvi vakaparadzana nevana anove masitupid. Handiti anove marombe vana.
vana havafanirwi kuona kushungurudzwa kwamai vavo nababa. Vana vatinavo havadi. Unodaro rimwe zuva vakakurwisa, handiti vanorwa. Topa vana kutanda bodzo, but uriwe wazvitanga. Nhasi yowe mai varohwa vadamburirwa mbatya vapisirwa magemenzi vadini. Kutonga kwacho ikoko kwakashata. Saka nyaya iyoyi chikumbiro changu mai, musi wa17 munodzoka padare pano muchitiudza kuti ndakadzokera kumba. Is there any change here? Ndo pamunozotiudza kuti ndauya mambo, ndafunga kuti ndichidai. Handiti ndo chikumbiro changu kwamuri. Saka inyaya yenyu ndo pandiri kuisira. Baba nyorai listi remukwasha timupe. Pamunodzoka musi wa17 nyorai listi rake rekumaroro timupe. Handiti ndasauya ega zvaakaitezvo ngavauye kudare nevamwe vanhu vanoteerera kuti zvakamira sei. munhu wenyu hausiraitwa iyoyi ndasingatarisi izvo zvangauye unotoone pikicha isi sinoziva ukatoona zvakadai zvinotoratidza kuti munhu wenyu Tichatipe zai vanhu vekure vafambe kure.